Kurorwa kwangu kwakafadza bereki vangu, kurorwa kwangu kwakafadza manisha Mwari, asi Mbereko, Mbereko, Mbereko yakaramba, asi Mbereko, Mbereko, Mbereko yakaramba, asi Mbereko, Mbereko, Mbereko yakaramba. Kurorwa kwangu kwakafadza bereki vangu, kurorwa kwangu kwakafadza manisha Mwari, asi Mbereko, Mbereko, Mbereko yakaramba, asi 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 Mbereko, Mbereko yakaramba. Kurorwa kwangu kwakafadza vabereki vangu, kurorwa kwangu kwakafadza manisha Mwari, asi Mbereko, Mbereko, Mbereko yakaramba, asi Mbereko. Ai, Marudo ibva yapa kani mimi ndokuita sei kweko kwasikana ukabva mandidaro inini Pakudaro pakudini kuzvimbira Imhosva ha so mwira hamuizivi yaridzwa nababa vangu vaigara vachiridza pakaredhiyo. I still remember ndoyanga iri favorite song yababa vangu. Mairudo kushaya Mbereko Imhosva here asikana, kushaya Mbereko Imhosva here Mairudo asikana. Mairudo mungandiseke kudai kundita chiseko inini. Zvarwadza nhasi ha pawaindibata kola uchibhidhaira uchiona ungori pamusha pako iwewe pawakazvara vana 40 vazere funga kuti waizvorongani ukandinimbisa mashoko ekuti unondirova inini ndikaramba ndakanyarara. I stayed humble ha waiti ndopenga isu tine vana. Mairudo mukadaro umwe mukadzi abi yenyu. Mukadzi abi yenyu inanzi abi yako kozi ndine mwana wauna mwana hanzi abi yenyu uchimusikana kai ina mukadzi Moshere Mairudo kuti pregnant test yatatiki ka1 Mairudo. Ukatiimbire Mbereko yakaramba inini. Ko iri kubvuma iri? Iri kubvuma Mbereko? Handiti iri kutonetsa? Mbereko. Sikana kusadaro asikana. Kudaro inini mukadzi abi yenyu shuwa. Ndambokudza ndikati handisi abi yako. Ini ndiri mukadzi uri musikana una mwana keni. Saka ndiri abi yako pakati. Uri mumwe wakadzikama from one day. Nekuti tine zvikona zvatinozoti apa ukatoendapo. Kana uchida triplets unomapuhwa 6 ka1. Kana uchida 2 unopuhwa. Kana uchida 1 musikana kana mukomana unopuhwa. Uri mumwe wakutondibvunza matactic kuti Amairudo chikona chatingaende ndechipi ndingadaenda kuendesa. Asi Mairudo musoro ukandibhidhaira ukandibata hembe yangu kubvarura hembe yandikasirwa panaka naatete vangu iwe unoshura herewo. Mairudo saka matinde ekupi kwamunoziya asikana tatambudzika. Mairudo tibatsireiwo asikana kana mine kwamunoziva zveshuwa. Ko pamakandibata kona ha padaikudzai kuti zivai malimiti asenior Roger nanew Roger. Handaikudzai dzikamirai musandidherere ndiri munhu mukuru. Kugara panapa 20 years hadzisi nyore. Tine midzi dzakatodzika pano. Imota munhu wakadaro kutamba naye imi ede Mairudo asikana chitiudzaiwo kani ndoita sei ndatambudzika. Ndekupi Mairudo? Alright. Chimbo ndikanimbotanga ndanodzikisa hasha dzangu ndozoya ndokudza. Mbereko, Mbereko, Mbereko yakaramba, Mbereko, Mbereko.